Kuwaye kuna mata, moyo unanawa, tohu ya kuna Jesu bonesi wedu, nekutenda tohu ya ujishago jedu, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, nguwaye kuna mata, tenzi oswedera, anetiti kunzwa wana wajijema, jesetino jisa, amakomba ake, ora bawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, nguwaye kuna mata, apo anoyedza, zoisa kuna Jesu anobatsira, nemoyo wekuzira, obvisa chinetso, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, panguwaye mna mato, tino fusembira, shikomborero jesetino ziwana, mukusimbira iye, hakuna dambudzo, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo. Heavenly praises loud let it ring, heavenly praise the anthem we bring, sing a new song, the song heavenly praises, sing unto God, echo in tuneful array, just sing a new song, singing amen, singing hallelujah, amen to the King of Kings, singing amen, singing hallelujah.
note with a sweet melody. Holy, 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 you are holy, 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 holy. holy. Shout aloud. Echo in chorus and loud let it ring. Worthy, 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 worthy. Lord, you are worthy. Praise him, Let us Let us praise him, praise Him. praise him. shout aloud. Worthy is the Lamb, the King of kings. Holy, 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 you are holy, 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 holy. holy. Shout aloud. Echo in chorus and loud let it ring. Worthy, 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 worthy. Lord, you are worthy. Praise him, Let us praise him, Praise Him. praise him. shout aloud. Worthy is the Lamb, the King of kings. Kwaziwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari nemukana uno watawana mukati mezuva ranhasi kuti tiwane nguva yekuteerera shoko raMwari. Toda kutenda neupenyu hwaanotipa neutano mukati mezuva ranhasi. Mwari achitibatsira, tafunga kuti tibatsirane nekurangana panyaya yokumirira Jesu kwatakaita, kuti pane zvizhinji mukati meupenyu zvatinofanira kugadzirisa tisati tafa. Tichashandisa musoro wedu wenyaya unoti iwo gadzirisa nyaya dzako usati wafa. Tiri kutaura kudai hama dzinodikanwa, ini ndine zvandinofanira kugadzirisa ndisati ndafa. Iwe une zvaunofanira kugadzirisa usati wafa. Mumakore akapiwa munhu naMwari mukati mekurarama, kana tikacherechedza ako awava nawo, ndikacherechedza angu andava nawo, zviri pachena kuti makore edu afamba. Nemhaka yaizvozvo pane zvatinofanira kugadzirisa tisati tafa. Ndiri kutaura kudai kune vazhinji vakatombogwara vakatarisigwa kuti upenyu hwavo hunogona kunyangarika, asi Mwari akatipa mukana, kamugwariro kandakamboita nekamugwariro kawakamboita. Mwari atimutsa tiri vapenyu. Pane zvatinofanira kugadzirisa tisati tafa. Kana zvingazoitika kuti tingazodzokorodzwa neugwere zvakare, kana zvingazoitika kuti rufu gonogona kutitora, wanga uri munamato wangu hama dzinodikanwa, kuti tisati tafa pane zvinhu zvakawanda zvinofanira kugadziriswa. Muchiona kuti mukati meupenyu, vanga vababa vanga vamai, pane nyaya zhinji dzatinofanira kuti tigadzirise dzisasara dzoita kuti vanhu vatemane nematemo iwe wafa zvako. Saka uchiri mupenyu, gadzirisa nyaya dzako munhu waMwari. Ndiri kutaura kudai, vanogona kuvapo mai vakanditeerera kana kuti vakanditarira vane nyaya dzavo dzinofanira kugadziriswa. Munozviziva mhai kuti mune nyaya dzenyu dzekuti mune umwe mwana imi asina kuzvagwa nababa vevamwe vana vamunavo. Saka nyaya dzakadaro dzinosara dzichishungurudza. Ndiri kutaura kudai, pane vana vasingazivi kana mutupu wavo kusvika nhasi. Achitanga grade 1 wainzi makadii nyati, ava kumagrade 7 akanzi makadii shoko, iye zvino ava form 4 uri kunzi makadii dlovhu, iye zvino wasvika
pakurovora wava kunzi vana vake vanera shoko. Nyaya dzakadaro dzinogwadza. Ndiri kuti mhai kana muripo makanditeerera, gadzirisai nyaya dzenyu musati mafa. Mwana ngaazive kuti mutupo wake ndokwani. Mwana ngaazive hama dzake. Inyaya dzinofanira kugadziriswa munhu asati afa, kwete kuti vapenyu vazosara vakutambura nenyaya dzomunhu wakararama panyika akanyarara nyaya dzake. Vangadaro varipo baba vakanditeerera, vane nyaya dzavo dzinofanira kugadzigwa. Munozviziva baba imi kuti mune vana vamwe vari kunze vasingazikamwi pamba. Madire iko kuti imi mafa kana kuti parufu gwenyu pazoita mhere imwe isiri yokuchemwa kwokufa kwenyu, kuchichemwa vamwe vana vanenge vozouya musi wamunenge mafa. Manga madini muchiri vapenyu baba kuti mugadzirise nyaya dzenyu? Munogona kugara pasi modana veukama mogadzirisa nyaya dzenyu muchiri vapenyu. Ndiri kutaura kudai kune varume vazhinji vari kushanda vachiwana mari dzavo, vane dzimba kunzvimbo dzakasiyana siyana, vane upfumi hwavo humwe husingazikamwi kunyangwe nehama. Manga madini muchiri mupenyu kuti gadzirisai nyaya dzenyu? Kana mune dzimba dzamunadzo, ifai makarongeka, vanhu vasasara vachigwa pamusoro pemunhu wakararama mukati menyika, achirarama kuita sokuti hagoni kutaura kana kuti hafungi. Wanga uri munamato wangu hama dzinodikanwa, kuti tichiri vapenyu ngatigadzirise zvinofanira kugadziriswa. Nditeererei vana baba vakanditeerera. Unogwadziwa wasvika pane gumwe rufu gwemurume mukuru vakoma, munogara ipapo mugosenga mabhaibheri mugoti tiri kuda kundoparidza zvonzi munhu uri kuvigwa na11 o'clock. Munosvika ipapo kuseni mugogara parufu mugoimba mugoita zvivhesi munhu asati avigwa. Kwapera kana 7 hours ndo pamunozoshedzegwa moudzwa kuti munhu uyu haazi kuvigwa iye zvino. Wanguma yava maamugere navo munharaunda, maamuchifara navo munharaunda, asi havasi kuzovigwa iko zvino. Nemhaka yei munenge muchingoona matare vanhu vakagara pazasi pemiti. Asi kana ukacherechedza murume wacho wakanga achishanda, nemari wakanga achikora, nomudzimai wacho wana vakavaberekera. Asi chasvika pakugwadza ndechekuti izvoni munhu unoda kuti afe asina kugadzirisa nyaya dzake. Munhu unononoka kuvigwa zvichinzi munhu havigwi nokuti hana chaakabvisigwa. Ndiri kuti tichiri vapenyu vana baba vakateerera, gadzirisai nyaya dzenyu muchiri vapenyu. Teererai vana vaMwari, iwe unoziva zvinoda kugadziriswa, neni ndinoziva zvandofanira kuti ndigadzirise. Usati wafa wana shoko rokutaura navana, wana shoko rakanaka raunosiya kumhuri, wana shoko rakanaka raunosiya kuhama dzeukama. Pana madzimambo okutanga chapter 2 pavhesi ya 1 vane mashoko akanaka atinowana vamwe baba vatinoverenga kuti vanga vababa pakati pamadzibaba vanoti ndingafi rufu gwebenzi ndisina shoko randinofanira kusiya. Ndiri kuti kana murume uyu tikateerera kutaura kwake zvichatibatsira kunyangwe sevabereki mukati memhuri. Vanoti kudii pavhesi ya 1 musoro uripo unoti kufa kwa David. Kufa kwa David. Vhesi ya 1. Pavhesi ya 1. Zvino mazuva a David okufa kwake akaswedera. Mazuva okufa kwa David akaswedera. Wakarayira Solomoni mwanakomana wake akati. Wakarayira mwanakomana wake Solomoni akati. Ini ndoenda nenzira yenyika yose. Ini ndoenda nenzira yenyika yose. Naizvozvo iva nesimba. Naizvozvo iva nesimba. Uve murume chaiye. Uve murume chaiye pomira ipapo munhu waMwari. Tiri kusangana na David pana. Wakararama sokurarama kwatakangoita achingovawo murume mukati memba. Asi kana tikatarisa nyaya ya David unoti handingafi ndisina zvandagadzirisa, handingafi sebenzi, pane zvandinofanira kugadzirisa mukati meukama, mukati memhuri yangu. Tinosangana na David pana vhasi inotiyo mazuva okufa kwa David akati oswedera David achizviwa kuti kunyangwe ndakambogwara patika mugwariro kandaita gwendo runo handingafi ndisina shoko randasiya. Unozvimisira somurume
unodana mwanakomana wake David. Chokwadi. Unoti David Solomoni mwanangu, Amen. kamugwariro kandaita Handichabudi. wangu ndakambogwara, Yes. asi kamugwariro kegwendo runo mwanangu Hallelujah. Solomoni Hallelujah. ndinogona kuvata. Yes. Ndine chokwadi kuti mazuva Amen. okufa kwangu aswedera. Chokwadi. David achitaura naSolomoni mwana wake. Amen. Unoti Solomoni gara pasi. Yes. Ndisati ndafa ndine shoko ratinoda Zokwadi. kukurayira. Zokwadi. David unotaura mashoko akasimba Yes. kwazvo. Unoti Solomoni mwanangu, Chokwadi. ndava pedo nokuvata. Yes. Kana ndingafa Solomoni, Yes. ndine shoko ratinoda Randinaro kukurayira. pamusoro pako. Solomoni mwanangu, Chokwadi. kana ndingafa Yes. ndinokurayira mashoko aya. Amen. Kana ini baba vako David ndikafa, Yes. ndine shoko randinoda kukusira. Hallelujah. Rekutanga rinotira Yes. Solomoni, iva nesimba. Nesimba. David Hallelujah. unorayira mwana wake Hallelujah. kuti Usati kana wapfuura ndingafa. ipapo- usati wapfuura ipapo mufana rega ndibate pamwe apo. Famba. Okutanga apo. Famba. David unoti kumwana wake mashoko ake okutanga asati amupa zvaanoda kuti asare hari. Yeah. Unoti iye ini ndoenda nenzira yenyika yose. Ichokwadi. Madzibaba akawanda Ichokwadi. vakafa vakasiya vana vavo vari vavengi vevanin'ina vavo. Ichokwadi. Madzibaba akawanda Ishuwa. vakafa vakasiya vana vavo vari vavengi vemamai avo. Ichokwadi. Asi David unoti kumwanakomana wake, Ndoida nezhira. mwana wangu usakadzika, handina wandiuraya, Ichokwadi. handina wandinokora tsoka, Ichokwadi. handina wandiroya, Shuwa. handina gumbwa rinoindwa. Ichokwadi. Ini ndoenda Nezhira. nenzira yavanhu Yavanhu vose. vose. Ndopanda ndichida ipapo mva. Ichokwadi iyo. Yes. David wakazviziva Chokwadi. kuti kuvuya kwaita rufu haana kuroyiwa. Ana. Kana tatingafananidza Yes. namadzibaba anhasi, Enyika ino. vanogona Yes. kuti vogwara voudza vana mashoko asiri. Yes. Asi David wakazviziva Yes. kuti kugwara kwandaita Baba vangu. nerufu gwandatarisana Yes. nago handina wandinogona kupomera. Hakuna. Ende ndinotenda vakoma Yes. kuti David wakazviziva Hallelujah. kuti Jobho 14 inoti Chokwadi. munhu wakazvagwa nomukadzi Nomukadzi une una mazuva mazuva mashoma mashoma okurarama. anorarama Yes. mukati menyika, Yes. unobuda seruva wosvava. Wosvava. Saka David wakazviziva Kuti wakatarigwa kuti muganhu. wakatarigwa muganhu. Wasingatendeki. Saka pazhira yatarirana nayo Chokwadi. muganhu wake unenge waswedera. Hallelujah. David Hallelujah. unozviziva Yes. kuti chero varoyi varipo, Chokwadi. iye unoita nezhira Yes, yavanhu vose. vose. Saka unorayira Solomoni. Amen. Dai vavari mai vamazuva Yes. vaitoudza Solomoni Chokwadi. kuti kugwara kwandiri kuita Yes. zvakonzerwa nababa munini. Yes. Asi David hatauri mashoko okusiya mhuri dzisingawirirani. Chokwadi. Unoti Solomoni ndoenda nezhira yavanhu Yavanhu vose. vose. Solomoni achifa Yes. unosiya mhuri yakabatana, Chokwadi. unosiya Chokwadi. pasina kufungirana, unofa zvakanaka. Yes. Asati afa Amen. ndopaanoti Solomoni Yes. iva nesimba, Simba. iva nesimba. Pane vana vedu vatakarera. Ichokwadi. Tikavarerera mutirei vana mai. Ya. Vana vakasava nesimba. Ichokwadi. Panoitwa mabasa ose echirume. Sure. Your son is the weaker of the weakest. Hana simba even physical. Ichokwadi. But panapa David. Ichokwadi. Uri kuti ndangariro dzaSolomoni ngadzive nesimba, Chokwadi. dzigone kuparadzanisa Ishuwa. panoitwa munhu deceived Ishuwa. nepano pose panonyengegwa vanhu. Waifanira kuva nesimba in the mind. Saka David unoudza mwana wake, Ichokwadi. kana uchida kuita mambo iva nesimba. Iva nesimba. Yes. Zvikanzi uve murume Chaiye. Saka David uri kusiyira mwana Yes. wake apa kuti unofanira kuva murume Murume. pakati pavarume. Yes. David waireva kuti kudini? Chokwadi. Waireva kuti mwanangu kufa kondoitawo. Yes. Kana ngawajaira kuti ndinokuriritira chiva Chokwadi. nesimba. Uve Kana semurume ngawajaira kuti iwe unoda kuzvidza somunhukazi, Yes. unofanira kumira somurume Hallelujah. pakati pavamwe varume. Hallelujah. Kana vamwe varume Hallelujah. vachigona kuriritira mhuri, Ichokwadi. Solomoni ungazvikonewa sei Yes. mwanangu? Iva Kana somurume. vamwe varume Hallelujah.
uchigona kumisa misha Ichokwadi. kwaiwe Soromoni mwanangu Ungakonewa sei? ungazvikonewa sei? Saka David Sure. unoti kuvata kwangu Yes. Soromoni musha unofanira kuti urambe uchienderera mberi. wakamira. Iva Yes. murume chaiye. Chaiye. David unotaura Wotune mashoko simba. aya unozviziva Usava kuti mhete. vamwe variko vamwe varume Zvokwadi. vanongoita varume vemhashu Ichokwadi. varume vemhashu kana Sure. vachirarama Yes. vanorarama vakangoberekwa Kumusana navakadzi. nomukadzi. Mukadzi ndiye unenge ane muviri akasimba Yes. kudai Ukune chimurume pamuviri. chinenge chiri kumusana. kumusana chichingova nechimuviri Yes. chitukutuku Eh. upenyu hwemurume wemhashu Ichokwadi. kurarama akaberekwa nomukadzi Nomukadzi. chero mukadzi akabhururuka Unenge akapinda aita nomumbiwa musana. chimurume chacho chinenge chakangoberekwa Yes. kudai chero mukadzi akapinda nepanobaya akaipa. murume haabvunzi Chokwadi. kuti dai maitoindepi Yes. saka pfungwa yokuva murume wemhashu ndo iri kurambwa naDhavhidhi. Zvokwadi. Soromoni mwanangu iva murume chaiye. Uye zvaireva Iva David murume apa chaiye. mainini. David obudza mwana wake Ehe. kuti iva nesimba. Vane simba. Wanga ane marekodzi Ehe. okuva nesimba. Ichokwadi. He's the same man Ichokwadi. wakatigimura Goliath. Ehe, ka- The powerful man Ehe, ka- akadonha masikati machena. Ehe. David waiva nesimba. Yeah. Unobva ipapo David Yeah. paanomuti iva somurume murume uyu ndo akararamira mumapako Ehe. achivhimwa naSauro Ichokwadi. akararama mukati memakomo Chokwadi. akanga achirarama ngururu but David wakararama and he passed through pain yakakura zvakadaro. Yeah. Wati kumwana wake uve murume chaiye. yes Vhesi ya3 yoti kudii vhesi ya3 uve murume chaiye. chengeta zvawakarayirwa Chengeta naJehovha Mwari zvawakarayirwa wako naJehovha Mwari wako kuti ufambe nenzira dzake famba nenzira dzamwari uchichengeta zvaakatema chengeta zvaakatema nemirayiro yake nemirayiro yake nezvaakatonga nezvaakatonga nezvipupuriro zvake nezvipupuriro zvaJehovha nezvakanyorwa pamurayiro waMozisi nezvakanyogwa kuti pamurayiro. ufare pazvose Pazvose. zvaunoita uye kwose kwaunoenda. David unoti kuna Soromoni Yes. kana ndovata mwanangu Yes. ndine shoko randinokusiyira Chokwadi. usabva pazvinhu zvakatemwa Usabva. naJehovha. Hallelujah. Chengeta zvakarayirwa Amen. neshoko raMwari. Amen. David unoti mwanangu Yes. Soromoni unofanira kuti uchengete mirayiro yaMwari. Yes. Kwete yake. Tiri kusangana Chokwadi. nokutaura kwababa Yes. vane shungu dzekuti chero Chokwadi. vakafa vanofanira kufa Sure. vachisiya vana Yes. vakasima midzi yavo Chokwadi. pana Chokwadi. Jehovha. Mwari ngavadetsere. Chachiri kurayira kwangu panguva Yes. ino kuti vabereki makateerera Chokwadi. kwaimwe kana mukadzi mafa nhasi shoko ramungasiyira vana Nderipi? kana mukadzi imi mavakutandadza Yes. kana mungadana mwanakomana wenyu Yes. mungamurayira kuti kudii taneta mukati menyika ino Yes. kunyangwe vanotonga vadhiniwa Yes. nedzimwe nyaya Amen. dzinosara dzapesanisa mhuri. Chokwadi. Dai tingaita kurayira kwaDhavhidhi Yes. unorayira mhuri kuti isare ichichengeta murayiro. Ichichengeta zvakatemwa ndiri kuti naJehovha. hama dzinodikana Hallelujah. kana ungafutsigwa muvhu Hallelujah. siya mhuri yako ichinamata Mwari. Hallelujah. siya vana vako Vachinamata vachinamata Mwari. Mwari. Yes. vana vazhinji vanosara vachikonana nemanextdoor. Chokwadi, chokwadi. hatitauri nemwe Yes. nokuti pakafa baba vedu Yes. ndivo vakatiudza kuti imi munotiroya. Yes. Saka vabereki vazhinji Chokwadi. vakafa vakasiya vasina Yes, kugadzirisa yes, nyaya dzavo. yes, yes. ndiri kuti hama dzinodikana Chokwadi, chokwadi. wanga uri munamato wangu Hallelujah. pamazuva ako Amen. mashoma Asara. asaraya kamugwariro kako mai Asara, chokwadi. kana kuratidza kuti mazuva Hamuna afamba komuchasvika, mai. kamugwariro kenyu baba Hamuna inu komuchasvika, kari baba. kuratidza kuti mazuva Yes. afamba. Danai Soromoni, danai mhuri yenyu, Yes. garai nayo pasi Chokwadi. sokugamuchira kwamakaita Yes. Jesu semitemo yaMwari yakanyorwa Chokwadi. mushoko. Yes. Gadzikai vana pasi Hallelujah. kana muchifa Amen. musiye marayira rayiro Yes. yakanaka. Chokwadi. Tati musoro wanyaya unoti Unoti. gadzirisa Gadzirisa. nyaya dzako usati usati wafa. waparara. Ndiri kuti hama Amen. dzinodikanwa vanogadzirisa ukama hwavo Yes. naMwari vanogadzirisa vachiri vapenyu Yes. nekuti chitunha hachina mati Mwari. Hallelujah. Saka uchiri mupenyu Yes. sarudza Jesu
Hallelujah. samuponesa, ugadzirise nyaya dzako usati Amen. wafa. Yes. Chii chaungakonera kunamata Mwari? Yes. Handiti kufara wakafara mukati menyika, Amen. handiti zvavakadzi wakazvitevedzera. Yes. Ndepapi Amen. pausingazikanwa Yes. wauri munamato wangu vanhu vaMwari, chokwadi. kuti wakambofara munyika Amen. kudai, mazuva ako apera, Yes. nyika yakakushakadza, Yes. zvazvisina kudai pamazuva ako, chokwadi. asi pamazuva mashoma asara, Yes. chigadzirisa ukama Wogadzirisa hwako ukama. naMwari. Yes. Udzoke kuna Mwari, Hallelujah. unamate Mwari. Hallelujah. Kana uchizofa, Yes. wafa Fira zita mumavoko rako aMwari. rakanyogwa Yes. kudenga, Kana pane wofira pfuma. pashoka dzaJesu. Kana pane pfuma Hallelujah. ingasigwavana nomubereki Hallelujah. kumusiyira Jesu Amen. kuti mwana wangu ini ndoenda Chokwadi. nenzira yavanhu vose, Eka. asipo ndoenda Ya. toda kukusiyira mashoko awa. Chokwadi. Chengeta zvakatemwa Chokwadi. naJehovha. Chokwadi. Pane dzidziso dzatakachengetesa vana vedu mai, Sure. makachengetesa vana venyu chii, baba makachengetesa vana mukavapakatisa teve. Chokwadi. Handizvo zvaitarisigwa naMwari. Chokwadi. Dhavhidhi unoti ofa, ina handichafise mbwende. Yeah. Mwanakomana wangu simba uve semurume. Yeah. Kana ari mwanasikana iva mukadzi chaiye Chokwadi. unoraramira Mwari. Chokwadi. Kana vari mai vachirayira vanakomana navanasikana vavo, zvii zvamakarayira vana mai, Ichokwadi. zvii zvamakarayira vana, makasiya vana vane bitterness. Nanhasi vana vane misodzi pamatama nokuti mashoko okupedzisira amai vavo akanga achivhinza ropa. Chokwadi. Makatsemura mwoyo yevana venyu. Chokwadi. Pakundofa kwenyu, you divide your children Chokwadi. from the generation yedzinza rekwavo. Sure. Chii chakanaka chamakaitira vana, ike zvino imi you have perished. Mafa mainda noukasha, masiyira ukasha pavana, but wakarongeka unotya Mwari chuma. Ichokwadi. Unoti ini ndoinda nezhira yavanhu vose, Ya. ivi vaisa varume, Ichokwadi. ivi vaisa vakadzi, mirai makasimba. Ichokwadi. Yes. Iye David achitaura mashoko aya, kana tikaronda nhoro yake, Yes. pakufa kwake wakafira muna Kristu. Yes. Saka shungu dzaDhavhidhi Yes. ndedzekuti kunyangwe chero Soromoni ofa, Ichokwadi. unofanira kuti afire pashoka Yes. dzaJesu. Nemhaka yei? Hallelujah. Nokuti kana tingafara mukati menyika Yes. ino, kana tingazosvika pakufa, Yes. vakaropafadzwa Amen. vachafira muna Kristu. Hallelujah. Ndosaka Dhavhidhi akasiya Yes. shoko rine upenyu mukati mevanhu, Yes. nekuti pane tariro, Yes. pane vose Amen. vachafira muna Kristu. Yes. Ndo panotaugwa kakuna vakorinde paya, Amen. vakorinde vekutanga chapter 15. Yes. Sei munhu achifanira kuti afa agadzirisa ukama hwake naMwari. Yes. Ichokwadi tose tichafa. Amen. Ichokwadi chero tikaparidza nhasi tichafa. Yes. Chero munhu akasanamata uchafa. Yes. Chero akanamata uchafa. Asi tariro yatinoda kusima muvanhu Amen. ndeyekuti pakufa kwaunozoita, Yes. kana ukafa Wafa wagadzirisa sei. Yes. nyaya dzako naMwari, Chokwadi. tose tinogona kufa. Amen. Asi musiyano Chokwadi. uri pakuti wafira Wafira kuna. kupi? Saka gadzirisa Ai, munhu waMwari, chokwadi. uchine mukana, Chokwadi, uchiri chokwadi, kugona chokwadi. kunamata Mwari, Yes. mutsvake Pagai umunamate, Jehovha achawanikwa. ufire patsoka Yes. Patsoka dzake. dzake. Nokuti pane musiyano, Hallelujah. pane musiyano. Yes. Panoti kudi pavhesi 51 Vhesi ya 51. eka pane vachagadzirisa. Tarirai ndinokuudzai Tarirai chakavanzika. ndakuudzai chakavanzika, Hatingavati tose. vasingavati tose, Asi tichashandurwa asi tose. tichashandurwa tose. Pakarepo. Pakarepo. Nokubwaira Sekubwaira kweziso. kweziso. Nehwamanda Nehwamanda yekupedzisira. yekupedzisira. Nokuti hwamanda Nekuti icharira. hwamanda icharira. Ipapo vakafa Ipapo vakafa vachamutswa. vachamutswa. Nokusavona. Nekusavona. Nesu tichashandurwa. Nesu tichashandurwa. Nokuti ichi Nokuti chinovora. ichi chinovora. Tinofanira Tinofanira kufuka kufuka kusavora. kusavora. Nechichi Nechichi chinofa. chinofa. Tinofanira kufuka kusafa. Zvino kana ichi chinovora chafuka kusavora, nechichi chinofa chafuka kusafa, ipapo shoko rakanyorwa richaitika rinoti kudii, rufu rwakamedzwa nokukunda. Ndosaka Dhavhidhi Chokwadi. aisundidzira Soromoni kuti
kuti usabva Ichokwadi. pamutemo yamwari, Usabva. chengeta pazvinyorwa zvamwari. zvavona David Ya, wakanga asingavoni guta rinovora, eka wakanga achiona guta Dzvene. rine nheyo, Chokwadi. mwari ari yemhizha nomuteyi waro. Hallelujah. David wanga asina kutarira pamacurrent situation, Yeah. current struggles of this life, Yeah. current pain yaakanga achitarira. Ndizvo. Unoti iri ganda iri Yeah. richavora, Ichokwadi. asi nokukwana kwenguva Yeah. rinovandudzwa. Yeah. Saka imi mhai, upenyu bwenyu, where is your focus? Nokuti David unoti akatarira, ya unotarira tariro inofadza ichokwadi. yokuonekwa Yokudzoka kwamuponesi wedu kwamuponesi. Kristu Jesu. Yes. Saka wanga uri munamato wangu wamadzinodikanwa, kuti tigadzirise patichagadzirisa zvimwe zvose Amen. zvatichagadzirisa ukama pakati nehama, uchironga zvose zvakavanzika zvako uchigadzirisa Hallelujah. kuti zvisare pachena. Amen. Pane chakakosha Yes. chinofanira kugadziriswa nemunhu Chokwadi. asati afa, Asati nokuti kana ukafa vakafa Zvinoita vari bedza mbidzi mwari, chimupenyu. unofanira kuti unamate, Yes. usarudze mwari, Hallelujah. umunamate Amen. uchiri upenyu. Yes. Nemhaka yei, nokuti ndotariro yatakatarira. Yatakatarira. Tose tichafa, asi musiyano uri pakuti Hallelujah. uchafira munani. Saka David wakagadzirisa, Yes. akagadzirisa nyaya dzake Amen. asati afa. Yes. Ukama hwake David namwari Hallelujah. wakagadzirisa. Yes. Ukama hwake achisundidzira vana Yes. pamakumbo aJesu Amen. wakagadzirisa. Wakarugadzirisa. Ndiri kuti hama dzinodikana, Yes. sokuteerera kwamakaita, Hallelujah. batsirai vana kuponeswa. Amen. Sokuteerera kwamakaita Chokwadi. mai, gadzirisai ukama hwenyu Ukama hwenyu namwari. namwari. Sokuteerera kwamakaita Yes. baba, gadzirisai ukama hwenyu Amen. namwari. Nekuti mazuva afamba, Yes. handifungi kuti sekukwira kwakamboita shuga yenyu, Chokwadi. kuti kana ikakwira gwendo runo Inodzira. inogona here kudzika. Yes. Amena kuti kudzika kwayakamboita Amen. Amen. ikanonoka kukwira, manonoka kugadzirisa ukama. Yes. Amena kuti kana ikadzuka dzika Yes. gwendo runo ichagona here Ichagona kukwira. here kukwira. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, rufu kusati gwatiwira, Yes. gadzirisa nyaya dzako Hallelujah. usati wafa. Yes. Ini ndichagadzirisa, Mwari newe ngavatibetsere. unofanira kugadzirisa. Panofanira kuva noukama naMwari hwakasimba. Haleluya, Regai ndikuudzei shamwari dzangu, haleluya. nhoroondo yeupenyu Yeah. ekukasira iri kundopetwa. Ichokwadi, Imi mhai, ukama hwenyu hwuri papi naMwari. ichokwadi, Ifuma ipi yamasiyira vana? Ichokwadi. Tingavasiyira mapajero, tingavasiyira mota dzose dzamarudzi, Sure. tingavasiyira dzimba dzakavakwa. Ichokwadi. Asi kana pane pfumba inoverengwa nedenga, kusiyira vana Jesu nokuvasiyira upenyu husingaperi. Ichokwadi. Ndodha dzakaita saDhavidhi Sure. hadziwanikwi dzavashoma. Mwari ngaatibetsere Hallelujah. kana tozorora, Chokwadi. tivavudze kuti toinda Nezira nenzira yavanhu yavanhu vose. vose. Mwari ngavakuitirei zvakanaka mhai, Sure. mukati memazuva mashoma. Hallelujah. Mwari akuitirei zvakanaka Euta. Amen. Pamazuva mashoma masara nawo, Asara. vudzai vana chokwadi. chokwadi. Ini ndoinda nenzira Nzira yavanhu yavanhu vose. vose. Hallelujah. Vane simba pazvinhu zvose. Haleluya, Panguva yezuva ranhasi Hallelujah. toda kutenda nyasha dzamwari Chokwadi. dzatichengeta chuma. Sure. Kana utaura navana vako mutsvana wangu, Hallelujah. vavudze zvokwadi. Sure. Usatsvaka mashoko anotsvaka kuparana noukama, Chokwadi. kusiya vana vasisina ukama naMwari. Gadzirisa nyaya dzako haleluya. uchimupei. Ndinotenda vakomo kuti mukuteeregwa kwaita shoko Yes. varipo Amen. vanga vakateerera shoko iri, Hallelujah. vateerera vari South Africa, Yes. vateerera vari kuAmerica, Yes. vateerera vari kuUK, Chokwadi. vateerera vari muZimbabwe, Amen. chero kuBotswana vateerera shoko iri. Nezaka vakateerera. Varihwa Yes. shoko iri, Amen. chero gokwe kwandabva Yes. vateerera shoko iri, Ichokwadi. vazvivona. Hallelujah. Uripo wahwisisa Amen. kuti zviro kwazvo Sure. ndine nyaya dzakawanda Yes. dzatinofanira kugadzirisa Kusiya ndagadzira. ndisati ndafa. Amen. Pane vahwisisa shoko iri. Yes. Shuviro yangu Yes. yanga iri kuti tisina kuvhara. Amen. Varipo vanoda munamato, Varipo. vanoti Mwari, Sure. pamazuva angu mashoma Chokwadi. asara ndichiri mupenyu, ndibetserei muponesi. Ndinoshuvira kugadzirisa Yes. nyaya dzangu ndisati ndafa. Wofira here muupombwe hanzvadzi yangu. Kudai nyaya pakati Yes. pehama
Yes. kudai nyaya pakati pako navana vako, Yes. kudai nyaya pakati pako nemukadzi wako, Yes. kudai nyaya pakati pako Chokwadi. navatezvara. Chokwadi. Unofanira kugadzirisa nyaya Chokwadi. dzako Chokwadi. usati wafa. Hallelujah. Pane vanoti vateerera mharidzo Amen. ino vanoti Mwari muchindibatsira. Amen. Ini kana ndikarangarira Mwari vachitibatsira. ndinotoona toti chero mazuva andararama Amen. inyasha dzamwari, Nyasha. nokuti kamwe kamugwariro kandakaita Hallelujah. ndaifunga kuti Mwari upenyu hwangu Ndakafanira hwaparara. kubuda. Chero imwe accident yandakasangana Amen. nayo ndaifunga kuti Mwari ndinogona Zvapera. kuparara, asi makaita Yes. muponesi mukandivhomora Amen. paaccident. Yes. So manga makandichengetera shoko Maiziva rakadai zvenyu, Mwari. rokuti ndisati ndafa Chokwadi. pane zvandofanira kugadzirisa. Yes. Uripo wanga akateerera Avaripo. unoti Mwari ndibatsirei, Tiripo Mwari ngavatiwanire nyasha. Mwari ndibatsirei. Yes. Pane zvandinofanira kugadzirisa. Ichokwadi ngazvigadzirisa. Kana kuri kutsvaka Jehovha ngatsvaka Yes. usati wafa, Achawanikwa. nokuti wakafa hana mati Mwari. Hana mati Jehovha. Pamazuva mashoma asara, Amen. pamazuva mashoma asara, Yes. kusvika 8 years dzavanyasha, Amen. kupinda 70 chakuti dzavanyasha, Yes. kupinda 90 years Dzavanyasha inyasha dzamwari. dzakakurisa. Yes. Mwari wakuchengetera Yes. kuti ugadzirise nyaya dzako Ichokwadi, usati ichokwadi. wafa. Amen. Kana varipo Amen. vanogona kusimudzira mweya yavo kuna Yes. Jehovha kunzvimbo dzavari sokuteerera Chokwadi, kwawaita shoko. chokwadi. Ngauve munamato wako mukati memwoyo. Mwari Amen. ndibatsirei. Amen. Vamwe pavari kutanga kugadzirisa nyaya dzavo, Chokwadi. neniwo Mwari ndibatsirei. Amen. Ndinoshuvira kuti ndigadzirise Yes. nyaya dzangu ndisati ndafa. Hallelujah. Dai Mwari angatikombora nekusingaperi. Amen. Amen. Tinamatirei. Tinamati. Tinamatirei. Kuna baba vedu vari kudenga Haleluya. namuponesi wedu Kristu Jesu Amen. nokuwadzana kwomweya mutsvene Sure. tauya pamberi penyu isi zvinhu zvakazvidzika tidzidzisei kuverenga mazuva edu. Chokwadi. Toda kuuya nevakasimudza mwoyo Chokwadi. kunzvimbo dzose dzavari, zvii zvavakasiyira vana vavo, Chokwadi. ipi nhaka yavakagadzirira vana vavo, Amen. ko takagadzirira vana vedu chii, Amen. mbengo dzatakasiya mumadzinza kana kuti dzatichasiya dzicharapwa nei. Tibatsirei Mwari, Amen. tigadzirise zvinhu izvi Hallelujah. tisati tafa. Chokwadi. Nyasha dzenyu ngadziwane vana mai avo Sure. vari kunetseka pamwoyo, Chokwadi. vanoti Mwari ndibatsirei, ndisiyire vana vangu nhaka yokusingaperi. Chokwadi. Ndangariro dzenyu Mwari ngadzicherekedze babavo, vanoti Mwari ndibatsirei, Amen. ndakatoita damage kudhara, Amen. chindibatsirai kugadzirisa, Sure. ndiite rebuild the minds of my own children. Hallelujah. Varipo vabereki Mwari, tasimuka panguva ino, tinotsvaka nyasha dzashe wedu Jesu Kristu, Amen. tibatsirei pafungwa Amen. dzatakarasha ndangariro dzevana vedu, Chokwadi. tidzidzisei kusimbisa vana vedu pachikristu, Chokwadi. kana vadzidza patiri vagotenda kwamuri nokusingaperi. Muzita raJesu rinogara nokusingaperi tanamata nokutenda. Amen. Amen. Tanzwa kunakisisa Jesu aponesa iro soko raura Jesu aponesa ziwisa nyika dzese kumiriro kwenyanza tenzi anotituma Jesu aponesa tumiranyi panyanza Jesu aponesa udzanyi vanyangadzi Jesu aponesa imbanyiwo zvitsuwa kana vari panyanza pasiri chazorinzwa Jesu aponesa imbanyi mudambudzo Jesu aponesa ngeupenyu nerufu Jesu aponesa imbanyi nekufawa moyo unodamutsa imbirani paguva Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakomo neninga
izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakomo neninga riare kukuria Jesu aponesa Jesu ndisamari wedu mtakuriwe zvitadzo isu tinokomorerwa unonzwa minamato tashaya runyararo tinorwadzwa mumwoyo kuti tisabvumira zvese kuna Jesuyo kuti isu tinoyedzwa zvimwe zvetatambudzwa tisarasa rudaviro namata kuna Jesu ndiye shamwari wediko kutakura dambudzo unonzwa kutadza kwedu vumira kuna Jesu kuti tashaya masimba taneta nemitoro muponesi mubatsiri vumira kuna Jesu vashamwari vakushorana mata kuna Jesu iye unokutambira kumbira kuna Jesu kuti tashaya masimba taneta nemitoro muponesi mubatsiri vumira kuna Jesu vashamwari vakushorana mata kuna Jesu iye unokutambira kumbira kuna Jesu